yakatisvitsa kuno inhau yakaitika ndifunga 99 zvinosvika pa2000 apandichava nyatsoyekwa gore. Amai vangu munin'ina vaamai vangu vanova vadzimai vafunganya kuti vakaya kunokumbira mwana musikana kumba. Amai vako? Munin'ina amai vangu inini, munin'ina vaamai vangu ndaamai nachivaona ndaamai inini, munin'ina vaamai vangu inini. Dai wati pachivanhu chedu munin'ina waamai ndaamai. Nekuti ukati ndaamai vako uchivati amai inini futi hazvifambi zvakanaka. Tanguti zina ndakakura ndichiva kuti ndaamai. Saka wati wewe munin'ina waamai vako ndiwo mudzimai wevavo. Chanetsa chii? Ndati vakaya kunokumbira mwana kumba, vakumbira mwana kuti avabatsire basa. Mwana uyu akazosvika kuita mimba wari kubasa ikokoko kwaibatsira amai avo. Mwana ndokugara naye aita mimba tisingazoti ndeyani. Takagara kwenguva kubva gore iroro kusvika 2023 mwana uyo akura akazvarwa kuma2000 ndopakachiva kuti sekuru inini ndikuda kuziva kuna baba vangu zvinhu zvangu hazvifamba zvakanaka. Saka taura naamai vakuzise kuna baba vangu kuti zvinhu ndizvifambe zvakanaka. Amai ake ndikuvafonera vakabvotsika igore rakapera svikira takazoramba tichivafonera amai vacho vakati aiwa chiungana imwe dzinza kama ndikutaurira zita remunhu akandipa mwana yasi ndokama kana makashinga kuti titaurirana nouya ikoko. Ishuwa amai vakauya mai vake omusikana uyu ndokuchidedza anyakutira naadzimai wavo nemukoma wavo. Samai wangu inini nababa kutaurira nyaya iyi ndobva vamuramba musikana ataura kuti mwedzi wemwana ndifunga nyakutira sekuru. Aiwa ndini kwandiri ndibaba kana chiwaona Mwana uyu ndesekuru? mwana futi Mwana kune wawa mwana ka mwana wanziwo mudzichi wemwana wamungutsvaga nhasi uno kuti muda kuziva baba wake. ava vakauya vachikumbira mwana. hanzvadzi yangu inini. Iwe ndobva wavapamo? Iye hanzvadzi. Andei Saka awaramba ava ndopakazotaurika nyaya yemadna kutende madna. Saka sekuru wanova hanzvadzi yangu, hanzvadzi yamai vangu ava ndovakanga vati vakutengesa mombe dzavo tiende kumadna vapi honestiwa avakagara apapo. Munin'ina wamai vangu uya mainini waya ndokuchiramba ukati aiwa mimi beta hanzvadzi chirege kutengesa chii mombe dzenyu mimi isusu taakuchitengesa madzimai wava manje taakuchitengesa isusu tine upfumi hwatakashanda isusu tine mombe dzatinadzo kudanga nenge muri mana April nasikakunganisa patakakudedza katichiungana kumba uku soko ukama zvikanzi aiwa chitipai 3 months dzekuti titengese mombe dzedu tisingamhanyi tozoenda nenyaya mbiri muna August ndopaikwana 3 months. Saka isusu nekuona kuti mamiriro akaita zvinhu mwana akuramba achinetseka muupenyu hwake takabva tanotsvaga futi rubatsiro sezvo avo vakanga varamba zvavo kuti nyaya iyi mwana avo havasi awawo. Saka takada kungotsvaga zvinhu zvinokasika kuti mwana aone kurarama upenyu hwakanaka sezvo ari kuchema chema. Takazoenda padyora takunotsvaga rubatsiro raita mhangara kwadyora. Dyora ndokuzotuma mupurisa kwakuchienda naye kwafunga nyakutira
netsamba yake kunosunga anyakutira. Anyakutira waona zvadaro kuti wasungwa vakazouya futi kumba zvakare naachapfika wana wasekuru naachirobva nemuzukuru mwasipo kuti taurane zvakare. Auya ikoko nyaya wakasvika kuti aiwa tauya kuti taurane nyaya iyi, aiwa taibvuma tisi muridzi wemwana. Ndobva wachienda unotura dare kupi kwachiora. Saka zvadaro manje kubva ipapo vatoti kana zvadai zvanaka ikatichienda kwamambo kuti tichiona kuti tichibhadharana uno kwamambo zvomunhu abvuma, ndiyo nyaya yacho changamira. iyo Nyakutira Zvipinga pamusoro regai nditi shuwa wakandidaidza kumba kwavo. Takapedza nyaya tawirirana kuenda kumatimbi etest. Mushure mezuva rimwe chete shuwa ndopandakaona Samoni Tishuya vachiti ivo waziva kuti mwana ndewangu. Kuziva kwavo ina handina kuziva kuti wangu wakuziva sei, asi ndaida kukuziva. Nanhasi ndinoshunga kuti wandipewo rujeko kuti wakaziva sei kuti mwana ndewangu. Shuwa ndakatuma nhumi, ava zvavaenda kudaro vari kuti vaziva kuti mwana ndewangu, chiendai munonzwa kuti zvakamira sei. Nhumi dzakaenda dzakaenda ndakadzipa mari dzakaenda ndokuchinzi kana zvakadaro ayo munodzoka mangwana. Shuwa mangwana dzakadzoka dzasvika kupuhwa listi roroora. Wabvisa kamari kawanga wainako kananga ndawapa chandeitoturura dare tidzoke titaurirane sekutaurirana kwatakaita pakutanga. Zvikanzi kana wapedza listi vese iri ratayakanyora iri ndokuti titurure dare. Listi racho ina handirigone, ine ndakaritadzawo kubva ipapo. Saka waramba kuturura dare shuwa ndakaendawo kwaHeadman. Headman ndo nyaya iripo. Kana Headman aiwa nyaya yekuturura dare hairambirwe pamunhu. Chiuyai mangwana iwe chibhadhara mari yekuturura dare, mouya mangwana iwo wanenge waripo tonzwa kuti zvakamira sei. Remangwana takaenda zvishuwa takasvika vapo naHeadman. Ini kana iwoko ndinzwawo kuti Headman wakataura kuti kudika ndiana akataura ipapo dzekwaHeadman chete ndo wakangotaura wangoti nyaya yenyu yakaenda kwamambo. Saka tiri kupa transfer ndeyemumangari. Pataparara waenda dzoka kumba. Saka ndozoona Samoni rekuno riri kuya riri kuti tiri kuda pfuma nekubva watora mwana wako mudare. Apa DNA test hatisati kuya wakaita iwo wachiti waziva kuti mwana ndewangu, handisaenda wanawo ushapupu hacho. Ndizvo zvonyadaro. Indaida kubvunza munhu ane mwana uyu ari kutaura nezvetombo, imi munomuziva here? Ndiani wenyu? Regai nditi kutaura chaiko handina kukama naye. Munhu ane mwana uyu hamuna kukama naye? Mimi nowawo muri chine chii? Hatina kukama. Hamuna kukama so? Regai nditi hatina kukama nokuti ndinoyera moyo. Regai nditakufungidzira.
ndinoda kukutsanangudzira pachena straight. straight ndo yandataura asi ndauda kukutsanangudzirai ini ndinoyera moyo ishumba nditsanangure futi okay alright inini ndinoyera moyo ishumba mudzimai wangu ndaamai nini huku kuno wangu asi ivava zvakare ndo kwakayamwa baba wangu asi ndigai nditi dai ukama hwandinoziva ukama hwemutupo umwe chete kana kuti hweropa rimwe chete moyo tumoyo shumba tushumba zvino hatina ukama kana ini ndakafa hagona kundiviga iye akafa handigona kumuviga saka kuda kuti haisi hama yangu hakuna munhu anoviga isiri hama yake hameno kana ndatsanangura zvinonzwisisa uyu mukadzi akazvara mwana uyu iye hanzvadzi yoyo ishumba iye hanzvadzi yoyo ishumba mukanga makumbira kuti akubatsirei basa obva azoita pamuviri ari kupi paakaita pamuviri anga ari kupi ini pakabata pamiri pake handitomboziva kuti ndenichina here kana kuti anga abva nekuti takagara naye akazobva akaenda kumba kwavo akazotomboendawo kwaharare kubasa kuti ndizoziva kuti pamiri pakabata riini izvo handina kuziva Akauya kubasa here kumba kwenyu kosenza zvokutopuhwa mari gungu changamirira igai nditsanangure chiti mari nokusina pei inge zvizokubatsirana nekuti ava handi mazuva ndichitanga ndatanga kuti ndaamai takaita zvinhu izvi tichiti isusu ndo amai vanongozotonga kana isu mangwana ini ndakati kugara futi ndikavabatsira mahara pasina napei tichiri paukama amai wavo adzimai wavo namai vangu inini amai baba vangu chete andika amai vamwe chete zvakare havana kuti ndeukama kuti ndokunzi ndokwabanguru kana ndokwabamudiki imhuri imwe chete vanhu ava ndikuti ane zvavavo imhuri imwe chete saka isusu tautongoshamiswawo nguri zongonzi waiwa haabva naukama asi taingobasa achingoti paukama saka muri kuedza kureva kuti ukama hwenyu huri kusangana kuna ana amai kwete kudzinza kwete kudzinza uku ngekuna wakawa okay anya kuti mai musikana uyu hamumuzive bainina munogara naye aiwa inge ndati takagara kugara kokuva mudzimai here kana kuti kugara pamba okay aiwa kugara ndakagara naye ndosaka takati handei kumadns nekuti ini pakabata pamiri handisi kuziva kuti ndiriniriwo ndizoziva kuti mwana ndewangu here kana kuti haazi ndo zvatakabvumirana musi wekutanga makagara zvenyu naye nai inyaya yakanaka naizwa iwe amai wako vanonzani inini anonzi esnat masiku esnat masiku izvozvo imi vadzimai venyu vanonzani vanonzi paida masiku saka zvakakufunda ndiri kuda kuziva kwamuri imi baba esnat napaida chii nechii mukoma nomunin'ina mumwe kwababa mukuru mumwe kwababa mudiki vese imba imwe chete vanotevedzana
Pane pano vamwe pakati asi baba namai mumwe chete. Makateerera vadare Esinati naPaida vaberekwa nababa naamai mumwe chete. Zviya kana inini wadzimai wenyu ndivapa Paida kana kuti Esinati? Paida. Imi kana muchiona vana veEsinati chii kwamuri? Rakaindi ndinovaedza vana kuti havasi vana vangu. Ini handisi mambara ka ndinozviziva havasi vana venyu, ndosaka ndiri kuti chii kwamuri? Ndosaka ndaita kakutsanangura nekuti ndakangoti havazi vana vangu kana nditi vana vangu hazviite zviripo kuiri. Ndakandibvunze nchiti patsika dzedu nemagariro edu muno muZumba vana vaEsinati chii kwamuri? Patsika dzedu nemagariro edu kuno kuZumba mwana aberekwa nemunin'ina nemukoma waadzimai venyu chii kwamuri? Ndosaka ndapindura kuiri. Asi ndaziva hangu kuti imi munoda kuti nditi mwana wangu. Handina kumboti ndiitii zvakati. Asi haazi mwana wangu. Handina kumboti itii zvakati. Handisi kumbokuudzai zvokutaura, imi pindurai mubvunzo wangu. Ndati patsika dzedu nemagariro edu muno muZumba mwana wemunin'ina waadzimai wenyu kana mwana wemukoma waadzimai wenyu kwamuri chii? Mwana. Dzokororai, handisi kuzvinzwa. Mwana. Wenyuka kwamuri mwanaka? Pamusoro yenyadawo ndozotsanangura. Zvakangofanana kuti mudiki kwauri unogona kungomuti mwana kana kuti munin'ina. Mubvunzo wangu manditi maunzwa? Ndati patsika dzedu nemagariro edu muno muZumba mwana waEsinati chii? Akati mwana. Mwanaka. Very good. Ndanzwa muchiti hamuna ukama. Hamuna ukama sei muchimuti mwana? Ndipo pandiri kuti ndatsanangura kubva kwekutanga. Hama ndiwo veropa wokuti kana ndakafa anondiviga, kana iye akafa ndinomuviga. Hakuna munhu akazoviga isiri hama yake. Saka ava akawa handigone kuvaviga, ivo havagone kundiviga. Ndipo pandiri kuti ndipo padimuka ukama ipapo. Zvinoita here mwana aberekwa naEsinati kuparikana naPaida masiku? Mwana wemunin'ina waadzimai venyu, mwana wemukoma waadzimai venyu, motora mwana wake kuuya kunoparikana naamai nyinyi kana naamai guru wake. Zvinoita here patsika dzedu? Ini ndakagara ndichiona zvichiita semufananidzo. Abheni wakatanga bhuku iro rokuti Bheni wakatora hanzvadzi dzangu 3, 2 ndo dzawakaita madzimai, wechitatu wakatomupa mwana wavo. Ndati zvinoita here kuti mwana waEsinati anoparikana naamai nini kana kuti amai guru vake vari Paida masiku? Ndovimba kuti ndiri kuona fange ndapindura ameno kana musina kusikana. Ameno tovaBheni vari kubhepiko panyaya iyi. Ndati patsika dzedu nemagariro edu muno muZumba zvinoita here kuti mwana azvarwa naEsinati mukoma waPaida anouya pamurume waPaida kuzoita murume mumwe chete? Mwana waEsinati naPaida kuparikwa nemurume mumwe chete? Hatoti ndo zvakatoitika.
Azviite, right. Kuti azviite. Azviite nechikonzero. Regai titi ukama hwavo amai nemwana nokuti amai vanokwanisa kuzotonga mwana uyu kuti waamai. Unotenda here kuti in the event esinati haasisipo paida masiku anotya umai hwemwana uyu anova mukadzi nyina wake. Anodya. Zvinoita Anodya kuti murume wavo wapaida ndiye murume wemwana waesinati. Iwe uri kukurura hembe mumba umu kuna paida, wokurura futi hembe mumba umu pamwana waesinati. Esinati akauya umu mumba memunin'ina wake chaiye wokubuda dumbu rimwe chete umo mumba memwana wake chaiye abudawo mudumbu rimwe chete, mudumbu rake. Zvinoita here pamurume mumwe chete? ndaona fanike mero kana ndatadza kunzwisisa zvasomadzokorora pamati zvinoita here kuparika. Ndakati hayo hazviite. Hazviite. Thank you. Ndinenge chida kutsanangura kuti unzwisise tiende pamwe chete. Hazviite nekuti ndiri kurondera wati ukama hapana. Apa zvaakuramba nechikonzero kavo. Ndo pandapindura ndichiti ukama hwavo iko kuna ana amai. Ndosaka maona ndanga ndaisa mufananidzo waAbheri. Ukama hwekuna ana amai wasiyana nehwekudzinza hwekuna ana baba. Hameno kunzwisisa kwangu ishona. Hameno kuti Abheni wari kupinda pagara. Vaivepo here musi wakatorwa mwana uyu naFungai mwana wa sorry Abheni pavari kupinda ndepekuti Abheni wapinda mubhedroom naSisi. Mwana wavo achipinda mubhedroom nomunin'ina. ndeyaAbheni kai ndeiri panhere kureva kuti ipapo pakanzi hapana makuna huna. Saka ndine ndiri kuona kuti apa ati makuna huna ndiana tati tasvika here kumakuna huna apa pane yako rudziro rakanhanga ikoko kana dai tisai tasvika. ndiana adaro kukurukura kwatiri kuita ndokundiriratidza rujeko ihwohwo. wakutotonga kai sori yenyu yada pamwe hati kuti makuna huna. Aiwa sori izvenyu kana ndamhanya kudaro. Wamhanya hamene kuti adaro ndiani naenda mambondinzwa ndichiti paita makuna huna. Handita kudaro iwe ndio uri kutomhanya hako ikoko. Isi tiri kutsvaga pawati hapana ukama. Right, ndikati muro. Zvino isi tiri kuona ukama huripo kuti inini ndinotora mwana wemunin'ina waadzimai vangu chaiwo ndotomupa mwana. Adzimai wangu vanenge vachiti mwana wemunin'ina wangu uyu, inini ndichiti mukadzi wangu. Iwe uri kuti hapana makuna huna. DNA maida kunodii? Vadzimai venyu vari kuti vari kumba. Uyu chii chenyu? Andagara naye pano. Ndiri kuti madzokorora. Regai ndichingodzokora sekutaura katiti mwana ka havasatezva. Daira kana ndaita mwana nemubvana wake kureva kuti vanenge ari atezvara. Kumwe mwana kumwe ndaatezvara. Nechekare kana riroti vana vacho ndirotamba navo chingoti hadzimai wangu vachitiwo vaBheni vamuri kufananidza ndevechiMalawi. Ndochokutanga. vaBheni vamuri kutaura nezvavo vakazviita
makwina mambo Nyajina vakanga variko nguva iyoyo hatizive mataurirano avakaita nyaya iyoyo. Dare makaenda kwaMuchinda parakanzwa nyaya iyi wakabva waona kwakuya samanisi kubva kunoka pane zvarakaona dare iri kufungwa kwako rakaona chii? Kufunga kwangu rakaona kuti Makuna ndio saka rakaunza kupi kuno. ndio saka uri pano nhasi. Iwe wakatuma vanhu nemari ikayo kuna Tezvara, yaive kuroora here, yaive kuripa here, yaive yei? Yakava yokuti tisaende kudare zvisanganisa nekuroora, asi kusaenda kudare kwedu daida kuti titaure tipedzese nyaya yemadhentesi yatanga tabvumirana pakutanga kuti tinyatsoziva kuti mwana ndewani. Hazvisiri izvo wanga uchinzvengaguna una kuti ungazonzi panobviswa makuna nekunyadziswa munyika kuti wakanyara wakanyadzisa, ndozvaunga wahwandira kuti ava vabvume zvinovaramba kuti chiitiko chakanyangara kudai hachivanzwe. Chimira wakadaro nyika munoti kudii? Mira iwe nyika naamai uko munoti kudii kuparikwa nemwana womunin'ina wenyu kana wemukoma? Taurai tinzwe baba. Aya munosimuka motaura zita renyu. Ndeka kudzana ijasi. Ndinotuma kuna mumwe. Baba ndindeikwa Wellington Kazuwawa. Apa chiwanhu chedu hazvitori koba nokuti atori mwana wako. Chenai Masiku. Ani? Chenai Masiku. Chenai Masiku. Ndoti pachiwanhu chedu. Mwana wemukoma wangu, mwana wangu. Saka andiparikane nemwana wemukoma wangu. Makuna una. Makuna una chokwadi. Pane mumwe? Pamusoro ndetwa Bruce Mazhwawawa. Bruce. Sika yakaitwa nababawa yakashata zvakanyanya. Mwana anozotizira kupi? Mwana aenda kwaamai wake. Iye anoti ndokuna baba naamai. Iye otora mwana iye womuita mukadzi. In short, kuchiwanhu chedu kunyangwe nekutsika dzese dzatinadzo dzinotichengetedza, baba ava wakadorepa mwana. Mamunzwa uyu? Ndiri kunzwa. Baba makatadza zvikuru. Makatadza. Amaifana kutora mwana wemunin'ina kana kuti womukoma waadzimai yenyu kumupa mwana? Ini kuziva kwandinoita tsika dzedu, kuziva kwandinoita tsika dzedu, kana uine mwana musikana mhandara kana kawa muduku akuda kunoyaruka mwana musikana, hamutaure naye makamutarisa kumeso 1. Kana achifamba achienda uko hamutarise, hazvibvumirwi. Mandinzwa baba? Zvakaitirwa kuti ukamuti twiririri uchamuyeva kuti mwana wangu wakanaka uyu. Womutarisa achienda uko obva ati no, huku yakuda kudya mazaya. Mwana musikana hatariswa achienda uko uchitaura naye. Tsika dzedu dzinoramba. Tisingaende hedu kure, makagara naye ka mwana uyu. Ndinoda mombe yemakuna una pano. Ndinokupa 1 week. Mombe yeye uye pana yemakuna una. Mwana ndewako, haasi wako, iko kungorara naye kwacho chete.
mombe yemakuna una pano. Ndiri kupanza vachangamira. Hongu. Ndiri kukupa 1 week kusvika Saturday. Inge yauya pano mombe iyo. Pameno kana iri mari ingawa mari pamwe ndokona. Mari inotenga mombe imariko. Nyika. Mombe muri kutenga mari. Ha? Watipe 500 Changamire. Wainzwa? Ndochema kudzikisirwa Changamire. Unoya ne 350. Ene ndiri kukupa 1 week. Zvichida ndinogona kutadza kuiwana iri yese pamwe chete sezvo chikafu tiri kutenga. Apa wakaita in stages kana kuti wakaita kamwe chete? Ndiri kuti mombe inotsika ndogona kuishayiwa saka ndabvunza mari apa tiri kutenga chikafu. Aiwa izvo zvenyu zvekuchikafu zvimwewo izvo. Ndati ndiri kuda mombe iyoyo pano 1 week. Ndiwe masiku nyakutira. You made a mistake. Kana adzimai wako chavo vakunyarira saka vasina kuuya kuno. Avo ndo amai omwana iyeyo. Vapi? Ndesinati masiku. Imimika. Ndimi esinati ari kunzi munin'ina waadzimai vava. Mukoma. Mune mwana aparikwa nababa mudiki. Mwana wacho Ari kupi? ari apo. Nyakuparikwa wacho. Ari kupi? Ayo asikana. Ndoda kuti abude pakamera uyu. Swededzai chenyu. Swededzai. Swededzai amai. Imimi swededzai yenyu. Swededzai. Bye. Good. Unozviona sei? Ava chia. Mvunza iwewe chia. Muramuka. Ko. Mwana. Aha, singada. Kumwe chi mwana alright. Kumwe kwacho. Kumwe ndogona kuti ambuya. Ani akagarira pano. Tichaitaura kusvika kuona inyada. Very good. Very good. Zvino nyaya yauya mudare amai ndoyekuti uyu akapa uyu mwana. Hamuna kunzwa nyaya yekuti zvakadai zvozodii. Neuyo ari kupi uya uya. Nyaya wauya nayo pana hanti wainzwa? Ndainzwa. Payasvika wapanzwa? Ndapanzwa. Uyu ari kundipa makona huna in 1 week time. Idzo dzimwe idzo dziri kuseri idzo hadzina kuuya pano zvichida mudzoka nadzo kupi kwayakatangira uko kana kuti mopedzerwa pano zvakwamuri. Nekuti nyaya iri apa mai ndeyekuti uyu mwana wayo anofanira kubhadharirwa. Kuna amai vake ava zvakakanganiswa. Asi zvayabvisirwa kuna hazvichaita. Nekuti zviri kurambika kuti uyu aroore uyu. Mandinzwa amai? Nyaya yakadai hamurodzerane ba. Ndosaka yabvisiswa chii? Makuna una pano hazvibvumirwe zvakaitwa neuyu. Saka mwana wacho ari kupa makazvara. Makamupa birth certificate? Makamupa here birth certificate? Motomupa? Anaro rakatotoreswa nayo sekuru wake. Aiwa, vakatokanganisa vangadai vakamupa iye iwe. Mazuva ataisati taziva kuti ndiye muridzi womwana. Napo. Mwanai? Kusikana. Saka toti muramo wenyu here naye amai? Mukuwasha. Mukuwasha shuwa? Asi kumwe kai ndiwo murume wenyu? Mukadzi wake ndotori munin'ina anoteera mashure mangu ine.
zvinotonetsa ndindotomira ini ndine mukuru eka ndima amai wavo vana ava kawa handizivi kuti chii chakaitawo kuti achiwe mwana wake kuti arare naye. Handizivi kuti chii chakaitika ipapo. Kana nepari zvino zvotonditambudza zvotondinetsa kuti chii chakamupinda kuti atore mwana wake arare nemwana wake achiziva kuti kana ndichimuona kudai mwana wangu wokuzvara ende pangaita kuti hana kukama naye sei usina kukama naye uchiti mwana wangu chaunoti handina kukama naye uchiti mwana wangu sei kuti hapana kukama anga achida kuedza kunzvenga mwana wake wokuzvara kana achitoona wake wakazvarwa nemunin'ina wangu ndotoona ndelangu. Saka ndabvunza kuti tsika dzedu nemagariro edu muno muZumba mwana wemunin'ina waadzimai chii? Kana dai mukatoti imimi muna amai venyuwo adzimai vevava vana amai vavowo still pane chii? Pane ukama patsika dzedu. Pane ukama. Pane ukama. Ndati ndikukupa chii? 1 week. Zvekuti kune nzara, kune chii? Forget. You made the mistake. Nyaya iyi yakaitika papizi. Tinayo futi pano nyaya yakadai. Tomboirangarira payataurika ipapa kuti pano payakataurika payakaitika futi. Handichaziva kuti ndikupi. Pano payakataurika futi nyaya yakafanana nayo iyi. Zvakanaka. Saka pambodziwe here mubvunzo? Makasununguka. Ndakasununguka. Ndaenda kubvunza hangu mati imimi haparorwi mwana akuda ngobvisirwa mumakuna huna yakaitika. Ko inini ndozowana kupi zvakapa kuti mwana wangu akabviswa usikana nababa. Ndosaka shamu yauya kuno iyi. Harorwe mwana wenyu neuyu. Harorwe azviite. Andi munoona kwaenda kunoripa. Atyora tsika dzedu nemagariro edu kuno. Tikamutirora hakuna zvakadaro. Saka zviri kurambwa nemombe iri kuuya kupi. Mombe iri kuuya kuno iri kudzima zvese kuti hakuna zvakadai izvi. Haangapfugame kukuti yambuya imuri baba vana venyu. Saka opfugama kuti adzimai kurova uyu kuti adzimai kuti ndaadzimai wake ava mwana wake. Mirai muone kurema kwazvo. Muri kuda kuzviona? Handi ava ndaadzimai wako. Chaiwo chaiwo ka. Isa ruoko sezvizvi. Ita. Taura takasvika kupikwa yayo. Andi mamunzwa. Zarema. Zarema azviite. Kana utitiko chekera mwana uyu ruoko azviite. Andi mandidzwa nchiti mwana sikana hatariswe kumeso. Handina kutaura makateerera hapo. Ndikati mwana sikana kana achifamba kuenda uko hatariswe. Mwana wako hatariswe. Akabva achiona kachimwana chakaguta kaiti. Ichi. Hatodzikira. Atiri kumuchoda. Hatodzikira nemasitiresi ekufunga emapiki. Zvina kunaka zvakaitwa na Nyakutira. Ndine urombo. Andiwa rekoda. Nasi chii? 9 ka. Wiki yedu inopera Muswani. Tarisa mudhayaro. Musoshondo unenge uchiti chii?
9 plus 7 16. Yeah. Wanzwa iwe ndikupa kusvika musi wa16 vane wiki chete ndapanza inouya vanhu vachiona inouya ndo yakati wakaita mistake. Amai ndine urombo, mwana aroorwe neushu. Iwe mukomana hazviite kuti mwana anoroorwa neushu. Wakatogona kupa mwana bhisiti kwete, hazviite. Hazviite kutiti uyu mwana uyu aende kunoparika amai vake ava, hakuna zvakadaro. Bvunzai mwana wandakatoisa bhesefiri nandiya nenhau yekuti atizwa baba wake umwana wezemwanasikana kana auda kudororwa anorodzwa nani? idya pfuma. Idya pfuma yacho ndiyani? idya pfuma shamwari. Ndopaunotora mombe iri kudiwa nani namai avo. Idya pfuma iyoyo, uyu usaone chaunomupa. Hapana zvinozoramba chinetsa munhu. Hapana chinombonetsa chei. Hazviite kuti mwana iyeyo titi uyu roora. Kuroora mwana uyu hazviite. Mwana uyu kana akuroora, musikana kana akuroorwa idya pfuma iyoyo. Ngaaroorwe mudye pfuma. Manzwa amai? Torai pfuma iyoyo mudye. Uyu kana kumushedza musashedze, hatitomuda ipapo. Chisumuka imenda tatenda ngatifambe.